panguva ino zvobuda pachena pane marumors aiwa zvichibuda mupepanhau aiwa rine mukurumbira remandorokwati The News Hawks panguva ino vataura mashoko ekuti mutungamiri wenyika panguva ino is set kuti aite reshuffle cabinet reshuffle panguva ino panoonekwa kunzi pari kufanira kumboriasainiwa aiwa nekufaiwa vamwe vanhu vari kuonekwa kunzi they are not aligning nevision 2030 vanyatso kuonekwa kunzi these are distractors to Mnangagwa kuti atadze kuataina maambitions ake zvakanaka-naka. Sada pita mashoko kudani kwepanguva ino ibo subscribe like on the bell icon. News akusinomudanyira chiti President Emerson Mnangagwa is considering a cabinet reshuffle and changes to the state information apparatus, including appointing a new spokesperson and a top government official. He has told the News Hawks. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi magovernment officials aiwe pamusoro-soro ndovaya vakatora mashoko akati aiwa panguva inei pamuri kuonekwa kunzi kune vamwe vanhu vari suspected kuti they are serving aiwa VP Kosano Chiwenga, Sana Joji Charamba aiwa nevamwe panguva ino zvonzi they might be reassigned, they might be fired, they might be reshuffled achiiswa kumapositions anyatsokuonekwa kunzi ndeemhanga-mhanga mapositions anoonekwa kunzi asiri critical, asiri influential, asingazokonzeresi kuti mutungamiri wenyika apinde busy. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino ari kuitika soon after the conference. Zvinhu hazvina kumira mushe mune Zimbabwe. The Zvigananda group panguva ino iri kuzama painogona napo pose, iri kuzama kuburitsa aiwa mari yayo yose kuti ikwanise kuatena the 2030 plan. Inoonekwa kunzi aiwa this is their golden plan. Vakapedza vatozoita the resolution number 1 kuti vakwanise kuatena vakwanise kukepcha nekuita zvavanoda nenyika. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chitiko chadhikondemewa nemwana wese weZimbabwe panguva ino achidhimanda accountability, a stop to corruption. Ina comment section medu mudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.